kana chiremba uyu unomudina baba vari pano ndasina kutombozviona madzibaba muri pano ndichitaura zvakafumuka kudai unomudii maibvukuru naiwe chikwe iwe hausi kusvirwa nevamwe varume uri kwauri ikoko hausi kupinyoresa tate imbomirai kani tate nhasi ndauya kungozokugiftai kandi tinozotaura zvimwe tapedza zvimagifts aiwa asi ini ndiri homwe yenyika kaindotaura chokwadi magifts unoziva kuti chero ukasandipa ndagara ndine mari dzangu asi kungokuudza kuti ayo asi kungokuudza kuti mukadzi wawakapfimbika kumusha kwenyu ndewechikwambwe kumuregedzai ndezvenai wakamuchengetera mukadzi wangu ndomuda tate mukadzi wangu iwe uri mukadzi wavo muvarume hazvifambi manje tate ini handisi mukadzi wavo ini ndokwira tate ini maita zvokudii kwenu wakakwirani Oyo. saka tate wakakwirani kundidzakisira here kuti handigonokwira ine aiko kabhodhi kakwandoratidza kuti unovhurira varume unofongora kabhodhi wakamboona wakapfeka kashoti kuti kabhodhi akandike kufongora unoda varume asi chandinokupa advice because ini ndini ngochani hombe yemuzimbabwe aiwa maadvice tomada ndiudzei enda unodzosera mukadzi uya kumusha kwavo mukadzi wemwana mudiki maibvukururai atori nefuture anogona kutoroorwa zvakanaka otozvara kutozvara kumwe kuita kuti vana vaya pamwe havazi vako iwe vana vaya ndevani vaya unozvara iwe unozvara iwe munoziva kuti chero ndakambonakirwa aiwa nhasi ndanakirwa tate mungandibvunza kuti vana vaye ndevako